panguva ino iri kuonekwa kunzi anyone ari the ruling party ZANU-PF anongori nesome spirit nemunhu wese wezano angange achisapota 2030 ari Chigananda or anyone else. Mazayapinda mashoko kubuda panguva ino vanhu panguva ino vachiona kuti kunyangwe ZANU-PF ichionekwa kunzi aiwa yakanga iri muthe system kubva more than 5 decades kunyazi kuonekwa kunzi kunyange zvakadaro asi generally VP Kosano Chiwenga vanenge vauya nechimuko zvinenge zviri nani. Sarapinda mashoko vanhu vachipiwa sarudzo panguva ino. Dodwa subscribe or like on the bell icon. Makomichi anomuda nyora chiti sarudza wega zvaunoda, famba naChiwenga kuti iwewe nemhuri yako mugodya rifa renyika yenyu, oro kufamba nezvigananda kuti zvigodya rifa renyika on your behalf. Zvichikukandirai mafufu muchizvikwadamira kuti zvikukundirei mafufu. Ndo mashoko anobuda nyogwa panguva ino naIsaac Makomichi achiti yes, people they understand kuti munhu wese in the ruling party ZANU-PF anotongozikanwa kunzi vanhu ZANU-PF vangofanana, even their track record kutarisa kubva independence, kutarisa period ya 2008, period ya 2018 and now pakupusha now dze 2030 kuri kuonekwa kunzi ZANU-PF whether munhu azochinja ndaita sei ane chakatombocontributa chinenge chichiratidza kuti chinenge chakashata. But panguva ino toona kuti these lieutenants vatikuona wakaita sana Isaac Makomichi, vana Lim Embu nevamwe vakasiyana siyana vari kuuya panguva ino vachiti aiwa kuna VP Kosano Chiwenga kunenge kuri nani pano kusapota zvigananda. Panguva ino pane allegations ekuti zvigananda right now zviri kupusha for amendments. Right now tikuona kuti pane prisoners who are being released vanhu vachifara, but behind the scenes pane consolidations of power ari kuitwa behind the scenes. Ari kuonekwa kunzi vari kumanya kuti vagirebe chavari kuda. Pena comment section medu dzafunguro not kudii pamusoro aiwa pamashoko ari kuuya panguva ino achinzi VP Kosano Chiwenga ava ndo vane huchi. Pena comment section medu dzafunguro enyu, subscribe or like, pamwe chete on the bell icon.